kungakuiteko chororiwo kungakuite kwapendete sei iwe aungati iwe nezuro wakapinza munhu handito wakapinza munhu iwe mani iwe kwemunorwadziwa neko ndiri mukadzi wemunhu mukadzi wemunhu wechi ndozvakandisara murume wako ujere kuti sara uchiti-chinjanisa paizvozvo severi vapinda iwe ndapinda uyu ari kupinda seuri chimbwa chitsingate aisi mhosva yangu yopo wakazvati severi apinda wakada wani kupinda asi kukuchengeta ere iwo panapa ndakakuchengeta handiti murume wako asungwa iwe neofensi ndakamboresa kuti makasungwa neofensi imi naziva hatinambosungwa neofensi murume wangu akasungirwa kuti anga atora hembe dzemunhu anga achirara ndo theft yangaita iwe theft in charge of remanded in custody aisi mhosva yangu imhosva yako it's your fault of your husband to empowerment of the lovely kunyanya kudanana nevanhu vakawanda muvillage muno katotaura pachishona chero oreti iwe unyazodanana kwandiri kutsvakei pano pai pano ndikubamura izvezvi ndikubamura here izvezvi ndikubamura izvezvi iwo unotaura kuti iwo uda kuti chinjanisa vakomana vese muno handiti village kuti ningirini unomupinza ningirini unomupinza vese vanhu vari kuuya uchipindira pauriwe ndiri kutsvaga kurarama nekuti murume wangu ari kujera saka watofambi sticks kaiwe watofambi sticks ndozvaurwa kana usiri fambi sticks ka watova mhombwe sticks uri mhombwe iwe ndiri kutsvaga kurarama unorarama saonani nevarume muno muraini ndirarama murume wangu ndichimuigira chikafu jeri mutoziva murume ndinaye saka tiziva kuti murume unaye ura kuti isusu tifire pauriwe uchitisanganisa kudai uri kutisanganisa kudai anika kwemimi murunyazona mukusanganisa mukutsvakei siyai vanoda kusanganisa hausi wakoya kumba kwangu ukati hamupadiwe hauna kuya kumba kwangu ukandinyengerewe vakachongo namo yandinayo vakachongoonai murume wangu apinza mudhoketi anodhokesiwa nevakomana mana mudhokasa ndakazotaura nhamo yangu ukaburitsa ka $7 kako handaizomuramba ka $7 ikako ukati movuya handiti kana sina pekubata pacho ukati ndikati une mubhedha ukati hauna uneyo ndine bonde ndikati abo kana uchindipa bonde isinya andikamuya wakuti chinjana pabonde andikuona kutsvaga mari sika $7 kako hapana kana zvakanondikwanira saka ndositsvagira mari murume wangu arida chikafu kujeru saka watova joyce kai watova joyce unorwa majoy anika ndichazivi iwe watova joyce anenge achichirwa majoy nesani alright iora kuti zvambaradza nemukondombera iwe handiti aiwa anyway ii zvandingokudzanisa kuti ucharwa zingaiki kuna mitsano munongomira kunge dzinyuru madziro kwakanaka here kochiko naye abhandera